Nomunin'ina kati kuda zvinhu zvine order, hatiwa kuti mumwe anofunga zvakaipa asinzwa vokoko aa tinoda tora dare tapedza changamire. Pamusoro tokumbirawo ngatisimukei tipike mhiko dzekuti zvandichataura pano padare zvichava zviri zvechokwadi. Dare raMambo Nyakuchena, Mwari ngavandibatsire. Tangei. Inini pano apa zvandichataura muno mudare ndokutaura chiri chokwadi pano zvinenge zvakaitika. Mwari ngaandibatsire. Zvandichataura muno mudare ndezvechokwadi, saka ndinokumbira kuti Mwari andondibatsira. Ndaida kukumbira kuti ndaida kubvunza imi baba avo wakagara apa, ndiani? Kuneni? Vari pakati apa. Mwana. Aiwa, mwana ndikubvunza kuti ndiani. Ndiishe. Ishe wani? Wedu. Wedu handisi ishe. Mambo. Ishe ndi headman. Oh, Changamire kana kuti mambo. Ndiani? Ndimambo. Ndimambo wedu. Ndimambo. Ndimambo. Mambo wenyu imi. Wedu isusu tese, including inini. It's okay. Apakanziko akasiiwa. Regai tinzwe ake. Ndiri mwana baba, tipirai kukwira kwamakaita. Sorry, baba. Ya, inini kukwira kwandakaita, ndakakwirira India Chikweto. India Chikweto ndakankwirira pamusoro pokupamba bhuku redu. Saka Never, ndiro bhuku never, ne. randakwirira, Nyakuchena. Yebva Nyakuchena, okay. Ndakankwirira kupamba bhuku redu. Kuti atidzorere bhuku. Akapamba bhuku. Zikisa zvakanaka wanyakuti hatinziva zvamutaa zvacho. Ndizvozvo, akapamba bhuku. Tsanangurai. Tsanangura upambi mapambiro hwacho. akapamba sei. Mapambiro akaita isusu, ndino mukoma wangu akanga achitonga ainzi Faku, ndiye akanga ari sabhuku. Pakutonga kwaita Faku, Faku akazosvikira pakuhwara kubva afa. Ahwara Faku, takazogara ndonga dzinenge svondo mbiri nhatu, ndokubva tazonzi nachief taakuda sabhuku. Chief wakaenda, taakuda sabhuku isusu. Ndobva takokorodzana, pataenda paumba pomukoma wedu Robert ipapo sedzinza. Ndiyo mututi Faku? Ehe, ndiye Faku. Ai, ndaiziva kuti Robert. Faku ndiro zita riri pashitu. Alright. Saka ta ipapo takarongana vakomana wachifa wakuti waakuda mambo, zvatakuda vakuda mambo. Kodi, waakuda usabhuka ve. Muchida. Waakuda usabhuku, zvavakuda usabhuku, ngatichigarei pasi titsvage kuti tingape ani. Shuwa takagara pasi tiri pakati pokuronga, ndipo pakauya wachikweta. Tiri pakati pokuronga, vakasvikogarawo patanga tiri nevakomawo vakanga varipo. Oh, waripo. Vakoma wavo ndarakatari. Ehe, vakanga varipo. Saka tiri mukuronga isusu, tichipedza kuronga tichiti tori pani ronga ranga rapiwa Isaac Nyakuchena, ndo atatati ndiye achaita se achagara. Saka tapa Isaac Nyakuchena, ndo pakazobva pasimuka ava vakati, "Hungu, zvamaita ndazvinzwa, zvandazvinzwa. Ko nhasi sei maakupa uyu duty? Ndereduwo, toda kupindawo isusu." Tikati isusu a ah, wachikweto bhuku rino tagara tichipinda tisu bhuku renyu imimi wachikweto kuti muti makapinda usabhuku womubhuku manyakuchena hamusati mambohupinda. Zvikanzi aiwa nhasi sekuru wange inini wakambokubatira wakambotonga. Tikati ndiudze matongero wakaita. Zvikanzi wakatonga pakafa bonde ramasani sekuru vedu e, matongero zvikanzi wakabata bhuku neumambo wachifanira kutonga. Ndikati inini unoziva chinoitika e, wabondera masanhu wanga wachine wana wadiki wachiri kuti kurei saka kufa kwakaita bondera masani dzinza redu isusu rese ndio rakazoti a ah, ko achasara kubata usara pawana mbani wana wake zvawachiri wadiki ndo pakarongwa nedzinza zvikanzi no ehe ano munin'ina hake mudiki aripo wokwamainini wake saka iye ndiye anofanira kuita sara pawana ndo pakabata wachikweto shuwa vakabata vakabata ari sara pawana ndokubva afanira kubata nousabhuku wabata kudaro yakakwana nguva yokuti kwakuda kuiswa mambo munyowani ndo pakazonzi right zvaakuisa mambo munyowani mambo achibva asarudzwa ndofunga ndokwagamba uko mm. wapiwa kwagamba ndokuchinzi inodzinza iwewe chikweto handiti mambo hwaenda e, usarapa wana ndiwangu wamana kwauchidzove kunani kune wana wabundi ndofunga wamadangombe wangakura ipa wanga wachigara kwasekuru wakunyambudzi uko wakambenge wati dzingwe ino hama dzavo kubva wazoenda kotohwana naachipfiko ndo wakaenda kuvatora kubva wauya kubva wauya wauya ndo wakazopiwe chii usabhuku huye kubva wapiwa usabhuku wakagara nawo kusvika wafe kusvikapinda wakugomba wachifa kukapinda waerija wachifa kubva kubva kwazopinda baba baba wakusvika unokukura kwawanganga waita ndobva azoti a ah, inini zvandano mwana rega ndichipe mwana kubva wapa wandiri kuti faki iyeye ndiye akatonga kusvikira afe nousabhuku hupi ihwohwu saka iwewe uda kupinda vapi zvikachinzi haa urait kana zvakadaro tichasangana kwani kwamambo shuwa takazodairwa tikaenda kwamambo taenda kwamambo takatongana wamambo vachitibvunza ukama hwenyu hwakamira sei tikawatsanangudzira mamiriro akaita ukama hwedu tikati asi imba yekwachikweta haipinde chii haipinde usabhuku asi kutoshamisa kuti iyo iri kuda usabhuku hwatagara tichipiwa isusu iyo yapapi yapinda papi sinzi wasekuru wake ndokunga wakambonzi tukupeiwe bhuku wakaramba vakati haa inini tichiri kumapurazi asi nhasi wana wavo vakuchemera kuda bhuku risiri rawo ndizvowo here asi samambowo vakanga wachishanda nomukomana uyu vakangomuturasitawo somunhu wavo vakasvika pakutitongesa vakaramba vakati haa kuzosvikira watotaura kuti haa munhu wandiri kupa ndiupi ndeiyeyi shuwa ndiwo mapihwa akaitwa mukomana pabhuku redu hatina kuzombotaura haipindi usabhuku be mambotaura kuti kumusoro uko muchidzika nayo mamboti vakatonga 7 years kutonga kwavakaita ka kusara pavana vakabatira zvese mbomira henyu timbo timbo timbofambidzana mazvinzwawo ndaichingoti panga handina kunzwa zvakanaka because ndambonzwa kuti yakatonga kumusoro panga pachidzika nyaya but kuno kundazonzwa kuti haipindi chi sabhuku saka ndaita kakuno kakunopesana nemi mbijana asi asi tichiri pamwe chete let's go in right mambo ndiri kuzvinza muri kutaura kutonga kwachikwetowo chaiwo eh. eh, wachikwete wanga akabatira bonde ramasani eh? anga ari munin'ina kwamainini mune ukama ndi ukama huripo tisi kuhuramba ndopana ndida kubvunza munokota kuti muchiwanhu chedu munhu anonzi sara pawana munhu anenge akaita sei pakanzirai pada kuitwa zvechiwanhu munhu anonzi sara pawana munhu anenge akaita sei kazhinji kana munhu akura tomboti Inini ndakura. Tomboti pafiwa. Eh, pafiwa. Haiti ndakura. Kana inini ndiripo mukuru ndafiwa nababa ana achinzi wachitonga ini ndinofanirwa kuita sara pawana kana ndiri mukuru kuno wangu. Kubvunza kuti kunopiwa mutorwa here kana kuti mudzinza? Ndopandinoda kuti kunopiwa hamudzinza achifanira kubata. Saka zviri kureva kuti vachikwete vakapiwa vari mudzinza. Ehe, vakanga vari mudzinza. Vanyakuchena, I think muri pamwe chete dai mauya mabatsira murume because murume uyu kutsanangura kwaari kuita dare rinopera izvezvi. Eh, dare rinopera izvezvi izvi nokuti uyu ka kutsanangura chaiko chaiko haasi kukukwanisa rinotope dare tingatori ati jona izvezvi ipai cheya tete tibatsira uya henyu pane iyi tete sunungukai pamusoro ichangano ibatsirai i think handikuziva kuti muri pamwe chete handiti ichokwadi batsiranai pamusoro ichangano eh, ndine chokwadi chekuti kana ndisiri mistake 1932 1932 ndiro gore rakafa vabondera masana mushure mekunge baba wangu wanova first born yabondera masani wamada mombe waenda kunyambudzi wato waenda konogara kwanatezvara wavo nokuda kwokupesana nehama dzavo akazoenda konowatora 1932 iyeyo mbachipfiko ndovatinawo panapa vakagara pamberi penyu kapana ndizvozvo ndivo vachipfiko vari pano mbachipfiko sei wakaenda konotohwa nachipfiko sekunzwa kwandinoita kwandakaita history wachipfiko namada mombe wakanga wane ushamwari hwakadzika dzika waipindirana saka kuenda kwakaita baba kunyambudzi wachipfiko waka baba wabonde masani wafa zvikanzi nachipfiko ndakaenda konotora munin'ina wangu madamombe shuwa hanzi wakaenda uko wakatenda wakapakata mapfumo here kudidi Ari pamusoro ndingazorasike so changamire ndidzoke muri kuti chipfiko ndovakanotora ani madamombe ndokudzoka mvunga munoona akasima chipfiko pakapuwa sekuru sekuru wachikweto uningi mapo nosabhuko ningi madamu ningi chipfiko anga aripo here wachipfiko wanga aripo kana ndisiri mistake alright imba dzewadoro dzakawanda kuti hurumende kana vari ukama vakaona kuti chikweto ndiyo imba iyo chipfiko ndio kwanyamusara chikweto ndio kwamanyenga vana dzimba dzavo handipachitasokucheketa kuti uyu anga ane kodzo bachinchiti kozi mwana wamanyenga vana chipfiko mwana wanyamusara right musoro zvarongwa kudaro baba ndipo pawakanotohwa nachipfiko zvikanzi no mada mombe dzokera zvikanzi no handichadzokere bau mirai futi tisati vanyakuchena mati mimi bonde remazani afa ndizvoka ndopakaenda achipfiko ndini ndakaenda kunotora vamadamombe chokwadi kunowadzosa kupi kuno madamombe ari mukomana mukuru wa wabonde remazana right ipapo tabva tajekeserana ndizvoka pane zvandinoda kutsanangura according to the traditional leadership act bumbiro remutemo riya ratakapiwa riya ratiri kushandisa kutonga riya rinoti inini ndikafa ndizvo panoita mwedzi mitatu ndichichemwa ndizvoka mwedzi mitatu iwo wapera panozotsvagwa sarapawana sarapawana uyu anoita mwana wangu Handiti mwana wangu inini Tanatswa anosara kwemakore mawiri akabata achichema achinyaradza mhuri namai wani vake. Takamirira kuti makore mawiri aita sei apera. Dzimwe dzimba dzinopinda umambo dzinenge dzichigara pasi vachiprepare kuti panozouya dare handiti pogarwa pasi kuti akuzopinda sasubstantive chief kana kuti substantive headman kana substantive village head ndiani two years dzaita se dzapera ndinodavira sekutsanangura kwamaita tisati tafamba zvoreva kuti bonde remazanhi kana akafa pakanotorwa madamombe kuti agare usabhuku ainogara on acting capacity tikuwirirana nekutsanangura kwandaita se aisanopinda ari substantive because baba wake ndo wanga waita se wanga wafa ainotora usabhuku ari musara pachi tikuwirirana here ngatifambei tese apa tawirirana handei mberi Ameno ameno mambo. Pane pamwe pandanzwa wakota wachitsanangura wachitiwo chipfiko naamadamombe wakari sahwira nesahwira. Kana kuti shamwari here handizvo mataure waita. Vaiva vanhu vakapindirana zvakanyanya vari mukoma nemunin'ina. Nini ndambonzwa kuchiti wanga uri shamwari neshamwari. Saka ndaida kuti ndibvise wedhi kuti shamwari neshamwari ndinotaizwa kuti chao chipfiko namadomombe wanga wanga uri ukama neukama kota to kota. Wanga wane ukama. Wari mukoma nemunin'ina. Chokwadi icho Madamombe anga ari mudiki. Ichocho ichokwadi vanyakuchena. Tabva ipapo handei mberi taona madamombe atorwa nachipfiko. Ngatidzikei. Right. Wamadamombe wachiuya ndipo pawakanzi iwewe baba wako wafa. Chiringa tikuda kuti iwewe uchigare nhaka dzababa wako. Ini ndichinzwa nehisiri zvikanzi zvakanzi madamombe akanzi uchiri mudiki. 1936 wagamba wachibva wagadzikwa umambo ndipo paka ah, tingati usara pavanhu kuti ngatimbodzoka imbijana ngatimbodzoka imbijana kumashure apa tata pajeka toda kudzoka pana bonde tadzoka pana bonde remazana bonde remazana handiti ndiye anga ari mambo kawo anga akutora mashure wanga unani kumashure uko toda kutsvaga family tree yacho mafambiro ayakaita. mashure uku bonde remazana atori mambo wanga unani kumashure uko Correct. mashure umu bonde remazana kuti atore chigaro ichi vafanira kuti ava vatora kubva kuna nyakuchena vanga vari pavapera vamudika bonde remazana atora mambo mashure wanga unani wanga unani taura yenyu amai wakundikana tataura yenyu mi tagona kutora vamwe tagona kutora vamwe macheya vandi apa vanhu vabatsirana Zvizhinji zvinokanganwika. Zvimwe zvinhu zvakaitiwa avo vari vana vadiki. Ndizvozvo, eh. Zvakanyanya. Inini pandiri handigoni kutsanangura kuti kwakabva kunhengi kuchizoti nhengi asi ndiri kuda kundoziva kuti chikweto kuti azotore usabhuku kwakagara madang'ombe kogara on fani wachichinjana wariwo wana baba wedu Takunzwa itete. nhasi kubva kwapinda wana wawo wanafakuwa wana wachichinjana wari wana chikwetoyo anga akangamwa chere kuti ndinogara usabhuku Takunzwa itete. Takunzwa mubvunzo wenyu wakajeka. Asi hatigoni kusvika paansa isina nhoroondo. Ndosaka muchiona kana kune manational archives kunzi kwakuenda unotsvagwa archival information kuti tizosvika apa takasvika sei handiti ndosaka tiri kuda dzinde rehusabhuku handiti because kugara kwese kwamakaita muri vana vemunhu mumwe chete izvozvo ndo zvandoziva ndinokwanisa kuzvipuruvha kuti muri vana vemunhu mumwe chete asi nhau yangosvika pakuti bhuku rina india rinofanira kunge rina handiti but toda kuziva kumashure kwaro ndizvozvo uya pana iwe iwe Ane karuzivo. Eh, ndizvo zvaanogona kuziva. Taura yenyu nyamukuwani. Patiri wakuda taudzwa pakuti bonde mazana atore umambo mumashure wanga unaye. Wanga unaye. Ya, isisu takagara mwa takambogara pasi nana baba vasati wafa wacho vachititaurira mafambiro anoita akaita bhuku redu. Vatitaurira kudaro kuti iyi nhaka yemusiranwa wababa wedu, inhaka isisu tikafa iri kusarira vana wedu, imimiwo mukanzi mafa iri kungodzika ichienda chi kuvana wenyu. Zvadaro tagara kudaro ndopatakazoti pakazoshaya bamukuru ndobatawa nevanhu 1 2 3 aiwa kusvika ipapo. Aiwa tingarasike toda kuti isu Vakurasisa dare. tapanzinzira kota vatinzira toda kuti Aiti nderemusiranwa ndiani? Wana namudhara toda kuti vachiti ndo Bomira. toda kuti furiwa atore umambo hwaanawo handiti kumashure hwanga hunaye Hwanga hunaye. kuti pari chinhu chiri ipapo Ndiye akatanga here neumambo hwekwanyamusara? Uyai apa. Budai pachena. Isu toda kuumba ukama mashoko anoita zvekuitso zvakanaka. Uyai wape chair. Pamusoro vanyauchena, imi ndinofunga ndimi maitaura mega nemuromo wenyu maiti imimi hamuombere mambo uyo akapinziwa uyu. Handauza kuti makanga mazvitora kupi, nhasi maakuombera. Bvunzai kuti mukuombera ani. Mukuombera ani? Ndichizvitaura kupi? Muchizvitaura kuno vanhu. Vanhu vapi? Ngatibo. Akakutarai ndiani? Ombera mambo wakoda titeni mberi, ombera mambo titeni mberi. Inini munhu andinoziva akatorera chigaro, akatora chigaro naBonde raMasani ndikatanda. Muri muchiruko. Anoti muchiruko. Katanda. Katanda yanga iri Ndokwagosha, ndokwagosha, ndokwagosha. Saka ndiyo kutanga toti katanda ndiyo kutanga. No, kuna vamwe mberi. Ngati toda kuti titangire ipapo pana katanda tichiuya. Kubva pana Katanda, Saka tikutanga kubva pana pakatanda Bonde. kuti 1. Inzwai. Amire pamusoro Inzwai. saka mina vakanditendera. Ndinoda kuti ndibatsirane nevanhu. Tifambe tese zvakanaka. Vomirai zvakanaka. Imba inonzi Chiruko. Ndizvo ka? Chiruko ine masub houses matatu. Ndizvo ka? Gote kote, Manyengawana, Nyamusara naManyengawana. Manyengawana ndokupedzisira. Manyengawana ndokupedzesera. Ndo vana vatatu vaChiruko. Ndizvo ka? Munotenderana nazvo here? Munotenderana nazvo. Gote kote ndo imba yautaura yekuseri yana yana Chipungumberi, ndo imba hombe. Kuya Nyamusara. Kobva kwauya Nyamusara. Manyenga nokupedzisira. Manyengawana pekuita se? Pokupedzisira. Pokupedzisira. Handiti ka? Gote kote ukaenda muma archives ukanotarisa pa 11th dynasty kutongwa kwenzvimbo ine wanyakuchena aitonga ndigote kote katanda wauri kuita se wauri kutaura. Ndizvo ka? Right. Umambo hwatenderera hwadzoka muchiruko. Ndizvo ka? Uchida kunonzi hwakunopinda muimba yaNyamusara, imba yepakati, because imba yakatanda yanga yatonga. Imba hombe. Yanga iri imba hombe, yanga yaita se Yatonga. yatonga. Yakuda kunopinda muimba yaNyamusara. Handiti sekuru Nyamusara vanga vashaya. Ndizvo ka? Sekuru Nyamusara vanga vana vanakomana vawiri, Tsungire naNdemera. Munotenderana nazvo. Munotendera nazvo. Tsungire naNdemera. Tsungire ari mukomana mukuru, anga ari bedridden achirwara. Ndobva yabatiswa mwana mukomana mudiki Ndemera. Ndizvo ka? Ndemera abata umambo on acting capacity, ndiye akatanga nechi No, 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 sabhuku. neumambo neusabhuku hwekwanyakuchera. Yakasvika zvino. Ndiye akasvikirwa navarungu ari mupi? Ari mumabarejista. Achibva arejista ari mupi? Ari munhu. Ndemera Azoita chitsvuku anobuda akanorwa nemba yadahwa uyu. Ndo next imba chihuni inopinda umambo. Pakaurayanwa pakabatwa chitsvuku. Ndosaka imba yedu yainzi haipindi chi? Umambo. Haipindi umambo. Handiti ndoskiri raishandiswa here kuvharirwa kuti imba yedu ivharirwe panze? Nemidzimu nevaitonga ava. Unotenderana nazvo here uzotaura nachangamira varume tifambidzane. Ndo zvaishandiswa kuti isu tisaite se tisatonga. Asi akatanga akabatira umambo ndindemera achinobata nebhuku iri. Azoita mhosva ndopakaenda vana Shamba unotora sekuru wenyu bonde remazana achiunza kunoita mambo akasvika akatora umambo nesabhuku ranga rina ndemera harina kutangira pana sekuru wenyu rakatangira kumusoro kuna ndemera kana pane anokwanisa kuzviprova beyond any reasonable doubt apa achiunza mapepa tionesane pamusoro changamire ndakubatsira wakuda katanda wamataura ndewekugosha ndiye anga ane umambo kuti ubatwa nandemera kwete katanda uba katanda wegosha ndiye anga ane umambo Plus pamusoro kudharako kare kareko tisisi takukanganisa ukama hupi ihoho kudharako kare kare vana baba vedu isisi wese nokonyanya kuchena wavo waimutsana vana baba isisi dzimwe nguva taitogona kuvatsvaga vari mumarukova imomo vachichengetwa kwana nasimbiriso kana vana nafako waikuita kana soni wese vana nachabikisa asi mamangano nokugarisana kwataita manje havachisina ukama hwacho makuita ukama hwekupfudza pfudza asi kuvabereki vedu chaicho vaiziva ukama hupi iwowo saka makaona kuti iye bonde remazana akunzi akazoenda kotorwa kumozambique achitorwa pamusaka wekuti uyu akanga hama yacho yakanga yasungiwa achienda kujeri but zvese zvamuchazviona amene pajeka here wakoda toti vanhu Ngatijekeseranei. patawana changamire anipanzwika pese pano anopokutotaura here kana pane anopokana nekwakabva bhuku iri tozosvika pakutaura kuti as it stands bhuku iri nderani kana tichida ku tichida kunge tichiwirirana mbomirira yenyu vakota vakota si eh, vasimudza ruoko taura nebaba wani baba wangu wani eh hatichazodzoka pana Taura nemako. togona kutanga nawo taura yenyu Tanga wako taura nemako taura yenyu vakota pamusoro changamire ndinotenda inini apa ndinenda kunge ndativhingike mbichana chokwadi Eh, nyaya dzaita ndikunonge dzine dzaita mbiri because nyaya taita neusabhuku apa ndangunza yeuchief handitozoti dziri kubatanidzana here Ai. Muchapindurwa muri right mimi kara kakurasika kenyu kari right regai timboita okay pamusoro ini ndiri kuona kunge kuti alright bhuku ka hapana munhu akapangura bhuku bhuku rinofamba namambo bhuku ndoramambo harisi harina kuti munhu inenge akaripangura ba bhuku rinofamba namambo bhuku nyakuchena ndoramambo Hapana munhu akawana sekuru ndandisingade kuzvitaura Mazvionaka? Ndandisingade Hapana munhu akaenda kuzvitaura. kopangura bhuku ndandisingade kuzvitaura ndachida kuti zvibude muvanhu regai tinzwe rimwe ruoko Ana mai vari kana kuna ana mai vari. Eh, ndimbogara regai tinzwe kuna kuna vamwe chi Mapuwa nini vamwe kutotaura here Pamusoro Eh, regai timbodza so. pamusoro pamusoro Nyakuchena. Inini hatina zvekupokana kubva kuna Ndemera achipinda mutatichiri wadiki nanobos handitika shuwa zvamangotsanangura ndizvozvo saka bhuku iri zvamatotaura kuti riri kufamba namambo mambo ngaafambe nehama dzake nebhuku maita basa Vana mai tibatsirane mapuwa mukana mambo. Toda kuumba ukama hwacho toda kuumba namambo pana toda kuumba ukama hwedu. kwete kuzotaura kumba Vanotaura vane dhuku vane t-shirt yewhite avo vakadoma vakadoma vati vanayo chekutaura pamusoro ikota inini nditsigiro hwangu ndiri kuti bhuku rinofamba namambo Pane vamwe futi vanoda kutaura. Vaya baba vajena mambo simudza ruoko. Ya, inini ndiri ipapo panhau yebhuku ipapo. Ini handina ruzivo rwekuti bhuku rinofamba nei. Uyezve neimba yokwaNdemera kana yokwaChimbambo hatina kupokana naye, hatina kunetsana. Chandiri kutaura ndechekuti takanetsana neimba yaChikweto noti neimba yekwaChimbambo hatina kana kumbonetsana Alright, kana kuwa nokutaura Maita zvakanaka wakota. Munoona maisodzikisa. Tiri kuwirirana zvokuti imi mabvuma mega nomurume kuti Ndemera ndiye akausiya chigaro ichochisi. Saka mupokana nemba yekwauswa kana yekwaChimbangu pachinhu chavo. Asi manje mune laki manje imiwo kwaManyenga wana because vachikweta ava mwana waManyenga wana ava mwana waManyenga wana ndimutojakairi pachinhu chisiri chenyu. Ndaifunga kuti hamufana kutorwa muri hama nema because ichi matora chinhu chinhu chiwana tinotendera chiri mumba menyu mupi kana iye mambo vakatisiya vaya maona vakakupa futi favor futi sauya mumba mani futi haina kupa ava hatizive chinhu sokutaura matime baba wacheka. No, changamire. Taura henyu. Inini ipapo ndikupokana napo. Alright. Inini zviri nani kuti dai isusu takaita face to face nokwachimbangu kana kuti nokwandemera wachitaura nezvechinhu haa nofunga apa pasina problem. Mai wapa here? Saka apa Eh. ah, izvozvo Eh. zviri mumwoyo medu mhinduro idzodzo Alright. handikupe mhinduro iyoyo mai manje asi munenge munozotihwisa nowanhu iwawo isu tagara tichiyana kare ini ndiri kuti zvakatoitiwa nalate mambo akatihwisanisa nanhasi nachikweto india hatizi kupindirana kana kutaudzana kana kumorodzana kana kufiwa hatitsikidzani Kuinda. Hatitotsikidzane kana ini ndikafa ndinototi ngarege kuuya pandiri kana kufiwa nomwana ngarege kuuya kusvika pamba pangu. Dai zvakaitwa ndinofunga nokwachimbangu otherwise zvazviri nani. Ameno, pano pandambonzwa pataurwa pamusoro pano pandambonzwa pataurika nyaya yekuti vachikwetu vakasara vari sara pawana ndikabvunza question yokuti munhu anonzi sara pawana anobata munhu anenge akaita sei mukati anenge ari mudzidza saka apa ndiri kuona munenge maakudzoka muri kuti hamusi kuda kuti vachikwetu wabate muri kuramba here kuti vachikwetu ihama yenyu right court humambo kana kuti husabhuku kana huchipuwa kana kuti mambo wachipa dzinza kuti imimi ndakukupai husabhuku zvinoitwa sei pano zvinoitika haandopereke pano zvinoitika rinokokorodzwa dzinza ende kunopuwa dangwe remhuri iyoyo mhuri yokwachikweto nokuti kune dzimba dzakawanda machikweto haizi imba one imba idzodzo dzakakokorodzwa here tichienda nadzo kwachifu kunzi garai apo takuda kuti tiiti zvakati tikupei nhaka dzenyu iwewe takukupa iwewe bambo chikweto Pamusoro inini ndaona kuti chikweto akatora nochisimba ngekuti usabhuku huri kugariwa nyika yese munotorana woukama mese munhu wogadzikiwe chi usabhuku vachidaira kuti e ndiye ari kupinda usabhuku manje chikweta akatoita chisimba chokuti uku kuchiri banhu rikanditore hangu muri ku mirai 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 tisvike pakuti hatina kumbovapa mukana wekutaura regai tisavadzvanyirire vachikweto vambotipawo zvavanoona nemafambiro azvakaita kusvika pari nhasi gore rino harigone kuti ripere tisina kunzwa rimwe divi tofanira kuti tinzwe rimwe divi racho kuti iyo vano vari kunzi vari kupomherwa mhaka asi chandafarira hangu vanhu vari kuziva havo kuti bhuku harisi ravo muri kutozviziva kuti bhuku harisi renyu izvozvo muri kuzviziva kuti bhuku rinofamba namambo ende mambo wacho ndiye ari kutaura izvozvo ndo zvamuri kunyatsoziva izvozvo ende zvakajeka nhoroondo todzigona kudziita kana ndogona kusapa decision izvezvi toti mbondotsvagai mapepa ini ndonotsvaga hangu tosangana nemunhu nemapepa ake bhuku iri raifamba namambo pakabata sekuru wenyu bonde remazana akabata umambo aine bhuku ripi irori ranga ratotorwa kune akatanga naro ndemera which means bhuku iri is not directly rabonde remazana Ya, pamusoro yechangamire. Oh, ndatenda zvikuru unondipa mukana. Chekutanga ndinoti Tsananguro yaNever Nyakuchena e, wati ini ndakapamba bhuku. Regai nditore ndichiti pakafa mukoma Robert ini handina kumukira kuenda kunokwira dare. Asi ndakaendako dare rakaungana pamba pamukoma Robert nekomiti yese ndichiwati warume inini ndauya. E, iye zvino izvi e, wamukana wangu wekwaChikweto tochitongawo bhuku iri. Saka ipo paya apa takamubvunzana tabvunzana vamwe vanga varipo wese panapa vanga varipo hatina kunzwisisana. Patatadza kunzwisisana ndepekuti inini wakandisvipa uchiti iwewe bhuku wakazoriona kupi. Saka ndano ndazvinzwa zvandichaita inini ndichanofunga kumba asi nyaya haina kundiperera ndichakwirawo matare. Right ini ndosaka ndakazoenda kudare. Ameno ndinoda bvunza munin'ina wangu Nefa. Bhuku ranga ndinavo bamudiki vaFani vachizokura zvavo e, ndinoiziva kuti yo registered ndobva uchidzokera futi right nhasi uno ini ndauchiti ndauchidotonga bhuku wauchiti kwete waida kuti ndizotongawo rini and chimwe chinhu chekutanga chechitatu ndechekuti sekuru wangu inini gotora manyenga wana Pawakauya Bondurumasani wabamukuru wachipiwa bhuku iri rabva iro kuna Ndemera akataurwa 1980 pakauya warungu vakacheka mabhuku 13 munomanya kuchena rekutanga racho ndoraNdemera saka sekuru Bondurumasani powakazofa taiziva nechekare kuti system yanga isati yachinja munin'ina ndiye aigara nhaka zvakagara zviripo kudhara e, sekuru chikweto tapesana ino madheti andanzwa panapa azoti 1920 ndo pawakatanga is a acting chief warungu wayo kuti right bondoro masana afa ko ndiani ko achaita mambo svika ino machinda iwa munin'ina uyu wabondoro masani kusvika 1927 eh, zvochinzi zvakwana kwozoenda kwagamba kwa asi sekuru ava vakasara nebhuku ravo vachiritonga ravakasiiwa nemunin'ina nomukoma wavo right pakazofawo sekuru manje ndo parakazotorwa na baba mukuru e, madamombe regai ndipese ndichiti ko sekuru uyu mumagwaro akaekita samusarapawana changa chiri chii paukama here kana kuti mukukutu shumba nhari wakatorwa aizosara achibata bhuku iri kwaye kana kuti 31 years Akazogona kuribata sei imi kuti kwai anga asingakodzere kubata bhuku? Maita henyu changamire. Pamusoro. Inini ndikupokana ndati wabondera masanho wakafa 1932 wagama wakagadzikwa 1936 saka wachikweto wakagara pausara pawana 4 years Kana zvichida kuverifaiwa ngazviverifaiwe munozvibata chete. Ndopatawa namambo paya pamaita zvakanaka mambo wati izvo eh, bhuku iri nderandemera imimo muri bhuku hatitange mati vatozosangana tozopana madhidzi ndoti mambo anenge kuda kumba ukama hwedu imimi mubvuma kuti shuwa dai vari kwachimbangu asi munhu amunenge ndichikweyo asi amubvuma kuti bhuku nderevava ndati imi VokwaChimbangu hatina kupokana navo. Hawana kumbouya vachitibvunza kuti varume pane chinhu chedu chakati tichipindurana navo. Hawana. Takaona Chikweta akapinda nepapi apa. Regai ndizokoma chitowa kuda imini baba baba bamutuzia sei masekuru venyu vakawapa masekuru vachitonga mamusapo vakawapa sei asi chichitima murudzi mamanyenga wakawapa sei achinzi ihama asi after ukama uri papi after wagamba wagaradzwa aka pakadzorwa pakaenda umambo kwagamba wachikwete wakabva watorerwa usara pawana hweusabhu eh, wakadii kuchinzi kana kuchitaura kuti no muchanditorera seiko usabhuku iyi yateniwo yangu wachibva warova ndima yavo hazvina kudaro sekuru waye waye inini chandaona Chandaona panapa ka eh. hatisi kutonga nyaya yebhuku tiri kutonga nyaya yeruwengo riri mukugarisana kwevanhu ndo nyaya yatakagarira papi panapa tichipedzerwa nguva nevanhu vasingamhoresani vasingaenderane kunhamo vasingabatane maoko but vari vana vanyamunhu mumwe chete. Ndo zvatakangogarira papi panapa. Haisi tombori nyaya yebhuku iyi. Bhuku tari clear kuti harinei nemi, harinei nemi. Endai kunhoroondo. Bhuku rakatanga naNdemera. Munhu wese apinda umambo anenge achifamba nebhuku ripi? Iroro. As it stands, ndini ndamambo, ndini muridzi webhuku ripi? Iroro. Dai makatogarira kuti aiwa pamwe indiya taneta naye mambo chitipai anotibatira, ini ndoti aiwa caretaker wangu ndinhingi anofamba zvinhu zvakaita se zvakanaka. Asi chatakagarira panapa ruwengo, hamutarisane pamunofamba, hamumhoresane, asi isu tiri kukurudzira kuti vanhu vachiita se vanhu vabatane. Munobatana sei uchiti mwana womukoma wako haumhoresi? Ngaiti monzi wahead basa. Pamusoro changamire, ndoda kutsinhira zvamuri kutaura. Shuwa ikani ini ndikafa voti vasvike paguva rangu, unenge wafa ka. Saka ruvengo rwamukutaura kuti pane ruvengo pakati pehama idzi ndohuripo. You will be dead by then. How can you declare that hauyi paguva rangu? Unenge watova mubox. Ndatenda. Totenda. Regai timbodza tete vane zvavada kutaura. Pamusoro. Yeah. Ruwengo hwakagara huriko kana kuti huriko, asi ruwengo hunototanga nokanyaya kanenge kakazokonzeresa kuti tiite ruwengo. Alright. Kanyaya kakonzeresa kuti tiwengane ka. Tazvinzwa tete. Uyu akapinda nepadumbu kunoita sabhuku, ndizvo ka? Asi ndiani wenyu? Aiwa, ndomuziva bwe. Handi mazviona, handini mazviona, handi mazviona zvatakagarira. Dai anga achindiziva haapinde nopadumbu ka. Aiwa. Anoti uyai tinyepana. Inzwai, inzwai tete, tinoda kuti tiwirirane. Ndosaka kwese kwati mairregularities ariko mukufamba kunoita zvinhu. Zvinhu zvinogona kutoitwa pamwe zvoitwa nezvisizvo, handiti ka? But zvatoitwa, zvatoita se zvatoita vozi yanga ndimudaro.